kutambira zvekare pano paHatari 263 pano pachange nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka kana uchiri munyowani paHatari 263 kusubscribe mahara utena all the notification bell so that patinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paHatari uchange uchibatsirikana nekuwana nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva ichipo. Saka ndati like this video rei rifambe kuhama neshamwari. Sekuziva kwamunozviita muri yeZimbabwe manews updates panapa tinouya noti kamabatanidza tinge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First update inyaya yatondikashikamadza inews dzandikashikamadza ndega ndatoshamisa kuti ndozvinhu zvinoitika izvizvi chichinokonzeresa izvizvi ndo mubvunzo wanoda kubvunza kumhuri yeZimbabwe. Mota yepolisi yanga yakatakura chitunha. Ndinga munoziva kuti munhu kana takadhumwa nemota zvoya kuti dzimwe nguva anouya achitotorwa kumba nemapurisa nemota yemapurisa nechikofini chesimbi chechiya ndo anouya achimutora womesa imomo. Saka mota yanga yakatakura chitunha ichienda nayo kumochari zvayanga yakatakura chitunha ichichi yaita accident yadhuma muti uyibva yadonhera mota yepolisi chitunha kofini rechitunha varawira pasi. Ndokumbira kuti zvadofika kume section ndofunga wakanatsoongorora piki iriri kofini uri kuruona riri pasi. Hapana hapo mupurisa akuvara but zvakatyamadza vanhu kuti mota yoita accident chitunha chonowira kwacho kofini kwaro koko. Hey, zvinotyisa. Accident iyi yaitika along the Gweru Bulawayo highway ndokwaitikira chiitiko ichichi ndo kwazvaitikira chitunha chafa kechitu. Ndokumbira kuti zvadofika kuve section pamusoro penyaya. Next update ividhiyo raMalot. Vadikani ndiri kukumbira kuti jaji nyaya iyi sezvairi ndotanga ndakuisira vidhiyo repakamutsa mota after yaklembo akabva atiza ipapo akatiza nemota yake zvikanzanzi zviri nani kugadzirisa screen. Ndatimboone this video. Chapda mu video. Mana kuchumukora. Maloto yanyuya. Nakadaro. Iyo musiyewe. Nakuna zoti. Baba. My lord. Ndinofunga waonera pakatangira nyaya pakatangira chimoto ndine vidhiyo raMalot achitsanangura nekuda kwekesi iyi. Hanzi vanhu vekanzuru munonyanyodherera stereki ende chiro makati maisa mota yangu pablacklist handichakwanisa kupinda mutauni handinei nazvo kuti mupfeke maearphones muchinzwa vidhiyo randoda kukuisirai nekuti ipapo panga pachitaurwa mashoko ese. Unoblemawo ani mapurisa ekanzuru here kana kuti unoblema musikana uyu akatiza nemota? Ndatione this video. Inini handiende kutown guys. I don't like going in town and in fact handidi kufamba masikati because like I always said ndine munyama wekungovengwa you know but ndine lucky rekudiwa futi so it's like 50-50. So ndapinda Toners Pepper ndaburuka ndatoperekedza shamwari yangu ndiyangada unotenga chikafu kufood box because it was exactly 4 p.m. masikati ndichitoti vanhu vekanzuru vaenda of which pane kwatanga tamboenda tikatoisirwa tiketi redu ranga richiri valid. Mukadzi yako akutouya zvikanzi mune muchida kuonererwa nekuti muri macelebrity asati atomboklempa mota maiziya mumota mamutori nemunhu angachitodrive friend yangu iyo anonzi Andi. Ndikati kwemi muda undiklempa nguva inei kumafoni ndinonobhadhira kupi wanzisiza zvikanzi munoda kusvita macelebrity munoda kutoonererwa hechichichichi kwakutondiisa klempa pepe. Inini ndikataiwa kakudhara. I was defending myself because how can you claim me kuma 4 p.m. kuti mota irekwe ende mota kana ikarekwa kunekwa kudiwa ma300 machi ende it's just zvitori nani kakuti mota inzi yapwanywa ndonobhadhara zvangu $70 maiziya ndobhadhara $70 ndogadzirisa mota yangu
it's far much better pane kupana mhata vaive mari ndovapa mari for what vanhu vanoswera vachititambudza because gayai vanhu vari kutanzi iwewe wazosiya mota ichipwanywa manje wakunonoita losi $70. It's not about that. Ndiri kuhodhesa maproducts guys. I hate maproducts evanhu angatifana kuenda. I hate so many errands ananchita ari muponde ndoswera ndichiwesterwa time nevanhu vemahure vanenge vachitonhuwa wet vanenge vane nzara uswero ndiwestera time vachinditi chino apa uri kundiklemba kuma4 PM zveutsinye manje isusu tiri mhata katete kangotsvuka chete but rimageto edu akakwana toda tangotongokushowa badness zvotozobhohwa maiziya because vanhu vanenge vachida kutowachisa kuti uri munhu anozikanwa uda kuonererwa kuita sei imhosva neungoti pane vamwe vasikana vandiona pandaburuka mumota bva watondimhanyira vanhu vachitakaneka kuto hapana ungouyo pandiri so especially kana ari munhu wechikadzi ende munozviziva kuti mhando yemukadzi especially kana ari munhu wechikadzi anenge aida kutokuratidza masimba naiziya so ini ndava ndatayewa inini ndiri geto youth handizoitwe iyoyoka saka zvitori nani ndinogadzirisa mota yangu inini brand dzangu guys ameno kuti ndakazvarwa sei inini even ndikadhumwa nemunhu inini if it's minor, if it's something that's less than 200 or less than 300 ndomurova moti yangu ndoenda even chero ndiri ari yemunhu ari wrong because kuwesterwa time but ameno zvechienderano nekuti wo muraundi rako uri kufambira madhiri akaita sei manzwisisa because inini handingaluze mari yakawanda nenyaya yekuti ndiri kuswera ndichinyengererana nevakadzi vekanzuro vanenge vane nzara veve haiwa unachaunombofoka negotiata nemunhu ane nzara anenge achitonongo uri kumushainira saka inini handinegoshiate nemhata tongoshowana badness iwowo itowo zvauda kuita woda kudi hanzi mota yako ichablacklist kwaipinde mutauni idhiri here iroro zvine basa rei that's why ndisina mota 1 maiziya but inini I was just standing up for myself ende zvinogara zvichiitika vanhu vakaona masocialites or macelebrities or whoever especially vanhu vechikadzi vanodova wachisa pane mumwe mukadzi wekuairport anoita futi staira iyoyo yekuti akatongoona munhu kana kuti munhu akangochena kana akatsukatsuka munhu wechikadzi atangotosvotwa kuda kutowachisa even mukanotisa kana pamaroad block vanhu vechikadzi ndo vanenge vachitonyanya kuita se kutiomesera manje inini ndiri munhu akaitawo kambiri by mistake but my mindset is still the same saka inini ukada kuita zvekundiwachisa topedzerana tongomakana fongo because pane zvimwe inini handingaswere ndichiwesterwa time nembwa dzedze saka zviri nani ndinotenga grass $70 pane kuwesterwa time nembwa dzedze first thing tomorrow ndikuenda kugrenade set ndonoisisa motikari yangu grass life goes on chet saka there you have it ndo zvaitika saka inini next time kuvakadzi vanoti vakationa vaya vane kutuma authority vakationa ndisiri wrong woda kuda kuita kakuonerero inini unosangana neproni because handizokusiye handibvume kujairirwa maiziya don't abuse us nekuti hanzi tinoita kakuzikanwa inini ndasiyana nemacelebrity anoraramira vanhu anotya kuzoti ndotya kuzopostwa ndotya kuzoita sei I don't give a fuck ende atozviitira izvozvo kuti ndiri munhu anoita kakuzikanwa saka handina zvandoita sei handina zvandoita but inini manje kana ndakaita celebrity by mistake manzwisisa kutrenda kwese kwandotoita kweka ndototrenda ndisingade ndototrenda by mistake zvakafanana nepo paya ndotombozvonoti pane vanhu vanga vachitora mavideos saka musafunga kuti you're gonna bully me just because of whatever same applies nevanhu vanoda kundibhula painternet panapa ndokudza mhati yako neamai wako nedzinza rese ka47 ndomukirira everyday kukupindura ndichikudza machairi fresh because majaira kushungurudza vanhu all in the name of havana zvavanokwanisa kuita because vanozikanwa not me inini tinopedzerana tosvitsana kwaunenge uchida ikoko because inini guys ndenditori kumashure kwenguva sandie ndakatotsamwa maiziya ndakatotsamwa usingaiti handitomboda nguva yevanhu vanoda kuswera vachida kunditira tumatiri topedzerana ipapo because inini handina chandatadza ungandikilembe na4 PM ka ndinobhadhira tiketi rachokopi kuti moti yangu ikilembwe pane mahura